vadikani zvakanakisa kusangana pachikuva chemhemberero tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa chinokupai upenyu. Tinokutendai nokutedza zvatinoita, tinopanana mbute sezvinoita makomo, ndiko kudyidzana kwakanaka. Asi zuva nezuva tinonhonga makoments amunobva kwamuri. Musaore moyo kana tisati taverenga yenyu, achaverengwawo nekuti ndinongoti handioneone ndosumudza maviri kana matatu. Regai nditange nemakoments atinawo. Yekutanga yabva kuna Marshall Kayara. And that was a very golden interview. Very humble. God bless you. Tinogashira Marshall, tinotenda zvikomborero zvauri kutikandira. Yechipiri yabva kuna Chido Nzuwa. Wakadi yako Chido kwauri ikoko. Hanzi mune chipo chenyu. I wish you the best. Tinotenda nekugashira, tinotenda. Yekupedzisira yabva kuna Judith Maregano. Wakadiko Judith? Hanzi vedu we, Mwari vanongotungamira shungu chete. Chokwadi shungu dzakanakisa. Munhu ukaita shungu zvese zvaunoshuvira muupenyu, zvimwe zvacho unonhonga apo neapo. Ndisati ndakuti chikomana chiri pano chizvisume kwatiri, regai tipe kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. Mufunge Mike Samba Show is powered by dande mutande. Musha uno watigere iwowo tinopa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu zvakare vakatipa iwowo musha uwu waMambo Space Creatives. Wakadiko mwanangu? Nofara mama, munofara. Tinotenda baba wangu kwabviwa kwakadi. Kwabviwa vanotsobida. Aiwa, tinotenda ndakuona kuti uri kuchisvisvina, asi rega nditange tatapinda muchirongwa kuti aiwa wakashambidzika zvakanaka. Ndotenda mama. Tinozifarira izvozvo. Tinotenda mwanangu. Ndinoda kuti uzvisume kunyika. Nokuti kana tiri pano hatisi kuZimbabwe cheteka, tiri kunyika yepasi rose. Iwe unonzani? Kune mazita emadunhurirwa, mamwe amunodaidzwa nevadiwa-diwa, mamwe amunodaidzwa nevanokuteedzai, nemamwe mazita amakapiwa nababa namai. Iwe unonzani? Rangu rekuberekwa ndinoitwa Nicodemus Mutizi. Rebasa ndononzi Jasigna. Ndizvozvo chaizvo. Handimbokona kusiyana kwacho kwemazita, asi tinotenda vabereki nezita rako iroro ravakakupa. Ndoziva kuti vakariwana mune rimwe bhuku rechitendero, izita rakanaka. Ndinoda kuti umbondipa kanhoroondo kako, nekuti hatingofuma takungonzwa kuti kuna Jasignal isitokuchiti signal yachabva kupiko, ndeye magetsi here, ndeye foni here, ndechi zvabva kupi. Iwewe zvisume kunyika. Ndikati nhoroondo yangu yemimhanzi yebasa rangu yakanotanga 2011 ndopandakanotanga kurekodha. Kupinda mustudio wakangopinda mustudio kunorekodha kuseri uku kusina zvamboitika? Aiwa tiudze. Kuzasi takanga tiri kuchikoro before 2011. Taita noise isingaiti kuchikoro, saka tatiri paChristian College. By the end mumwe wedu shamwari yedu akati kwarume, noise yatinoita tadi kuita tichita yedu tichishaura sevanhu vanofarira kushaura, tichinyora yedu nziyo dzedu tichiimba. Tikati hapana chakaipa, ndokuzonyora nziyo dzedu. Paipapo taimbonyora jazz music, ndiyo tainyora ipapo, but hatina kuwana mukana wekuti ndizoirekodha. Ndokuzoti ndamira chikoro ndakomba pamaraini pataigara manje, ndopaiva nevamwe mukoma wedu ainzi Mukoma Brashens. Ndopavandionera mukana wekuenda kustudio, ndobva ndanorekodha song yainzi Chiona Ladies yeZimdanzo. Ndizvozvo, asi ndinoda kutenda nekuti munhu anobata munhu ruoko kuti dai warekodha, dai waita izvi, aiwa tinoda kuvatenda. Watanonzi Brian Brashens. Yes. Mukoma mhino kana ndiri kudaidza zita renyu zvakakwana kuti Brashens. Tinoda kukutendai pachikuva chemhemberero nekuti zvamakatanga zvaakurakidza kuti zvatumbuka. Saka rwiyo rwawakatanga kana uri muimbi runokosha, nekuti pane chinenge chakusunda kuti usvike parwiyo irworwo. Tungati rwiyo rwawakatanga iri rwakauya sei? Yaiva nyaya yemukombi. Ndaiva munhu wekuti ndaigara ndichifamba kubva kuwadzana kuenda kutaundi ndichinohodha matishu tichinotengesa. Saka kalife kemukombi ndokandakanyanya experience. Nekuonawo kuti munhu
handingasumukire musikana ndichirega kusumukira amai vanoda kuwana siti rekugara mukombi. Ndo yaiva nyaya yacho iyo. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo izvozvo zvirwa zvarakidza ruremekedzo ka nokuti ari kuti aiwa handingasumukirike mumwe wezera diki mai muchembere varipo kana baba muchembere varipo. Ndinovimba kuti iyoyo dzidziso yakasvika kuvanhu nekuti hanzi chirere chigukurerawoka hazvirevi kuti kana mutaa kuti chirere chigukurera unofanira kuti bhabhura ikoko kusumukira vakuru mubhazi ikoko kubatsira vakatakura zvinorema ndiko chirere chigokurerawo. Sei wakatanga nezvekukombi iwo wambondiudza ukati nekuti ndiko kwana ndakajaira waiongorora zvinhu saka isusu tiri kuuya kwamuri wadiwa tari nevateereri kuti mamunofamba umu uongororai zvinhu uongororai. Ndinopa muenzaniso wekuti munhu anongobvunzwa kuti wamboona chakati nzani wambozvitarisa ko chakati handina wambozvitarisa. Zvitarisei mamunofamba mamunodini nekuti hamuzive kuti mangwana zvine chirevo. Onai uyo akapinda mukombi akabuda nerwiyo. Ndandichitarisa nziyo dzako ndikashaya kuti dzinonziko unoimba zvakanaka ndinozviteedzera saka nziyo dzako wambotanga uchitaura kuti maimbenge muine kazita muchiimba jazz muchidini saka iye zvino inonziko mumanzi wako iwe? Iko zvino ingori swa family music. Hatingati tine rimwe zita rakatenga izoipa. Nokuti kana wati swa family music wandivhibha kaini swa iyi inenge ichireva chii? Saka paya patinoti tirarira swa iyi chinodairira iyi swa inomirira zvakawanda. Swa ine swaga chekutanga inyaya mucheno swaga kugara zvinhu zvese chi ungova unyange muhana chaimo kuti gamuchene. Ndizvozvo ndapabata. Isusu nguva yedu taitaurawo taive netumutauro twedu twemustriti street lingua iyoyi kana ndikakwereta izwi rechirungu. Isusu taiti kana munhu akachena kana kuti anonzi ane zvegi asi mazuva ano handifunga kuti pana achamboziva zvezvegi. Pamwe uchatozonyora rwiyo kunzi akarova zvegi. Ndakaona nziyo dzako dzakanaka. Wakanga uchimbotaura imwe yekuti kana matikomborera ngatipindei mairi. Anokomborera vanhu ndiani? Anokomborera vanhu ndiMwari. Ndiye anokomborera patinomukira zuva nezuva tichinyengetera kuti atikomborere kunyange matiri kunofamba tinopinda mumabasa kuti pese patingafamba tifambe zvakanaka. Ndiye wataichema kwaari. Ndizvozvo mashoko makukutu edzidziso ekuti kana mazera aya vachiziva kuti kuna musika vanhu kuna nyadenga kana takomborerwa tinoona sei makomborero edu kana takatarisana nekavhidhiyo kakwaka. Ndakaona vamwe wakabata shuga vamwe wakabata zvinhu vamwe wakadini wakanga wapapinda sei apa? Ndidzodzo nyaya dzeupenyu mama kuti idzodzo munhu wese tikawana shuga watokomboregwa wawana sauti wakomboregwa kutomuka chako chaiko kukomboregwa ndokukomboregwa kwekutanga. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo wadiwa tariri. Pana paari kungoratidza kuti hapana chatinowana tisina kukomborerwa nekuti vamwe vanenge vachiti izvozvi zvishoma izvi shuga chaiyo ine basa rei. Kana muchida kuti muidleka zvinoreva kuti chikomborero. Saka kukomborerwa ikoko kwakanaka. Inini ndaitarisa mumanzi wako ndichifunga kuti unorerekera kunziyo dzechitendero kugospel ndikoko unobatanidza gospel asi aminuti kamwe kanozoita kunge aminuti kai handizive imbondijegesera ipapo ndikutadza unyatsonongedzera usati wambona munhu akaenda kwachiremba akanzi muri kurwara nei ndiri kurwara asi kuti ndinyatsokunongedzerai chiremba chaipo ari kurwadza ndozvandiri kuita nenziyo dzako. Zvazvinoita mama ndingati ndiri munhu akakura mukunamata handiti saka music yangu yakawanda inenge yakatoita gospel ine mashoko egospel. Ndingange ndichimbira mumabhiti edu echimanje manje ndingange ndichimbira mumapiano because ndinopinda mazhenri ese ndokwanisa kuvhencha maari maona mama asi paine kashoko kamwari. Ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo ndakakonai muchiimba muchitamba nekuti izvozvo zvauri kuita izvozvo kuti uri kupinza shumiro
asi vanhu vachifamba vachitamba zvavanoita zviya unoona kuti kana uchida kuti huku dziuye pedyo unotokanda zvadzinodya, kana uchida kuti utambe nevana vadiki unobata zvavanofarira. Saka newewo ndo zvandiri kuona uchiita pakuimba kwako. Ngauropafadzwe nebasa rako rauri kuita. Kazhinji unoimbira kupi, nzvimbo dzipi, zvikuva zvipi? Nokuti kuno mwana kuti ai ndinemba kuchechi kwedu chete. Iwe unoimba kupi nekupi? Andina vandisingapinde mama. Imbotitsanangurira. Nekuti ukati hapana pausingapinde, uri kupinda here kana mune bako renyoka iwe? Ndikati mai kubva kuchechi. Mashop, magrounds, even mabhawa. Tinotoenda tinonamatira vamwe koko. Okay. Haiwa zvakanakisa chaizvo nokuti wataura zvakanaka nokuti kazhinji kare vanhu vasati vanyatsonzwisa kuti chinokosha ndechekuenda pane vanhu. Hazvina mhosva kuti vari paungano ipi, asi ndazvifarira kuti pazera rako iroro unoziva kuti kunyange kubhawa kune vanhu vanoda shumiro, unoendawo ikoko. Nokuti dzimwe nguva tinonyenyeredza dzimwe nzvimbo chatiri kutsvaga apa vanhu. Ndiri kuona kuti une rumwe rwiyo chinonzi chitopota. Chitopota kana kuti chitopota chiiko icho? Chitopota munhu. Ngatipindei mazviri. Ndi munhu uyo ari mhiri kwemakungwa. Haasi tombo remuZimbabwe. Dzimweni dzenguva kana kuti munhu atori muZimbabwe akasiya mhai vari mhiri uko, ari kunzi namamadzoka kumba uyamwe chitopota. Amai vako vaida kuti uite dhokota, iwe sei ugara uchingopopota, uri kungogara ungori muzvinyaya, uri kungotamba mapiano, haucharangarire mhuri, haucharangarire mhai. Vanoda kumbodzoka umboita sei, umboyamwa. Sei zvakakosha kutarira sure? Apa uri kutarisa nyaya yekuti tikati fambe toziva kuti kana kusakura chaiko tinoti tikati sakurei tombotarira kuti sura kwatabva uku riri kufa here, riri kuita here zvatanga tichida kuita. Sei uri kukoshesa kuti ngatitarirei vari sure, zvikuru sei vabereki nehama? Tikatopinda mushoko rinototi Mwari wako wekutanga ndivo vabereki vavo kavakudza. Ndekuti ungava uri koko uri mhiri uko uchinamata wakanganwa mai uko, hakuna chingafamba. Mambowana mai? Ndizvozvo mashoko makukutu atiri kupiwa mangwanana ano naJasignal kuti ngatiregei kukanganwana. Apa panati pamuenzaniso wekuti pamwe muri mhiri sitiri kuno mhiri, asi mukati muno meZimbabwe imomo mukati menyika yedu, nokuti tiri kutsikisa chirongwa chedu tiri kuno kuZimbabwe. Ungati kudini kune vana vari muno vakakanganwa vabereki? Nekuti tomboti pamuenzaniso vabereki vari kuno kuHarare, mwana ari pamarondera kana kuti mwana ari paconcession apa, asi muno muZimbabwe. Asi panotoitika mwedzi nemwedzi vasina kuonana, vasina kufonerana. Ungati kudi zvinomborakidza chiko izvozvo? Hachisi chinhu chakanaka mama. Ndizvatataura kuti hakuna minamato yatingaita ingadai. Hakuna minamato yatingaita kana tingashanda hedu mabasa edu, hazvimbovakike chinhu chakanaka kana tichinge tisingadzokere kumarudzi. Ndizvozvo kudzokera kumidzi yako. Kunyange uri kure toziva kuti haungadzokeka kana uri kwakaita sekunanangirandi kumhiri kwemakungwa, haungadzoke svondo rega, asi izwi rako rinogona kudzoka mazuva ese. Mazuva ano kune nhareka, kune mafoni, kune zvakadini zvatinogona kunge tichishandisa. Idzidziso yakadzama chaiyo iyoyo. Ndinoimba kuti kana uchishumira vamwe newe uri kuzvishumira zvakare. Ndakaona zvakare Ishe. Ngatipindei mazviri. Ishe ndiyo nziyo yandaiti kuchechi, ndiyo yandaifarira kuimba stereki ndichikura. Saka mubasa mangu ndakazongoona kuti inokwanisa kundizarurira pese pamasuwa angu. Ndizvozvo chaizvo. Tinoziva kuti muongororo netsvakiridzo tinonzwa zvakawanda kuti iva vanhu venyu vamunoona vanoimba ava, vanotamba ava, vamwe vacho vane kamusikanzwa, vari kuita nyaya inodhaka iya, hanzi ndo zvinopa simba kuti munhu akatanga na6 kunoedza kugochaya dzimwe 6. Unofungei nenyaya yemadrugs? Ndoziva kuti izvozvo
zviri kuitika pasi rose idambudziko repasi rose asi iwe uri munhu wevanhu saka ndiri kukubvunza kuti iwewe Samtizi Nicodemus unoti ama inyaya dzekutoti nditori neurombo kune vandinoona kuti vanotora madrugs because vamwe vacho tikutoona vachiparara unotoona munhu atori nelife yake bobo akatanga zvemadrugs ozoona munhu atoparara hapasi sitori nemunhu saka zvinhu zvekuti hasi zvinhu zvakanaka kutora ndezvekutosiyana nazvo tomboita zvekugadzira life kana kuri kuchikoro tomboita zvekuchikoro mabasa totsvanga mabasa kana musika wemadomasi unogona kungotengesa life ikatoenda mberi mashoko makukutu echengedza rutaura kunzi hapana ibasa rakashoreka vadiwa vatariri nevateereri hakuna basa rakashoreka kana uchiita nemwoyo kana uchiita nesimba rako rese ibasa rakanaka asi nyaya yemadrugs Mutize wati kwete vamwe vanomuziva saJa Signals ati aiwa ngatiregedzei nesu pano pachikuva chemhemberero tinotsigira kuti upenyu hunodimburwa hunodimburwa ndopaunoona munhu achiseka ukamubvunza kuti uri kusekeiko unzi ndikutaura nyaya nemasvosve iro rine musoro mutsukuro rabva rati zvakati munhu anenge pfungwa dzake dzatopesana ndinomwe mubvunzo dzakare wandogara ndichingobvunza vanhu panapa mubvunzo wesocial media unoiona sei social media iwe pauzima semunhu sedunga munhu inini hangu social media sebasa rangu ka unenge uripowo zvako asi zvinotodo timu rinomhanyawo nezvozvo echitoita hedu zvekustudio nekuti social media ndaona kuti kwada kuitedzera inoona kutovhiringa brain nekuti vamwe vachiverenga macomments vamwe vanenge vachitukwa kudai nekudai zvinotokanganisa futi saka ndakaona kuti kusiyana nazvo nokuti rinoita sword kana banga riya rinocheka kwese kwese hanzi rine rimwe divi rakanaka rogoita rimwe divi rinodzamira saka kudivi rakanaka uku chii chakanaka tiri kuririsa tiripo pamatiktok mafacebook ipapo payoutube tinenge tiripo tikaririsa music yedu toisa ipapo izvozvi tine album ratiri kutogadzira to makorokoto rinonzi chii harisati rane zita mama harisati rane zita asi muri kuimba muri kufunga kuti ringauye rini before September handizvozvo tinokushuvira rombo rakanaka tinoda kuti ribude sekutaura kwaita nekuti pachikuva pano tinotaura zvechokwadi zita ndoziva kuti richauya nekuti zvinounza mazita zvakawanda wanda hamuna ramanga muchida kundipawe nokuti handizive zvinokuti ndikakupa zita rinozopindirana here nezvauri kunyora nezvauri kufunga zvinopindirana mama because ndo zveupenyu hwacho inini ndingafunge zvangu kuti ungariti kukudzwa mukunaka izita rakanaka mama ndizvozvo saka ndichatarisira kuti ndizoriona kukudzwa mukunaka vanofanira kugara vatotarisira mugara mari chengeta kukudzwa mukunaka asi nekuimba kakuimba kaunoita kainizwi rako ukaenda usina kuimba ndingasabuda mututu here naida kuti umbondiimbira ka sekuimba kwaunomboita chaungade kuimbira Mike Samba chii rwiyo runokufadza rwiyo runokusumudzawo runopa manyukunyuku imbondiimbirawo kana stanza imwe chete zvayo ndingaita chikumbiro mama iwonko ndisati ndashaura sandaenda nekuti munoona kukura kudai so ndichisvika pano nhasi ndakagara nemizo taingokura ingori Mike Samba zvokuti nhasi dzadziri shuro dzoti dai ndiri ndachitokubvunzai muchimbonditsananguriro kuti makasvika sei pamasvika panapa nhasi ndodzadziri shungu dzinongori nyasha handiti nokuti taakutamba teseka takakubatai muchiri muchari handiti tichingoita basa irori izvozvo kukudzwa mukunaka ikokoko kunodawo kuti tikupei chitanda mugokudzawo vamwe mukunaka handiti wazviona ndinotenda ndinotenda dzandaenda tirarira swa inini ndindarira swa kukudzwa mukunaka dzinongori nyasha mukunaka dzinongori nyasha ivo mama dzinongori nyasha inzwai vakwasha dzinongori nyasha tirarira
swa inini ndinjarira swa rikainditende zvinongouya zvega zviri nyore ndakupururudzira saka kungopiwa tumashoko tushomanana kwatobuda rwiyo ndicho chipo chakanaka mwanangu chinoda kutenda Mwari wanga uri mufaro wangu wekukurukura newe ndinoda kuti ndikushuwire upenyu hwakanaka upenyu hwakachena basa rako rakanaka shumiro tiri kudziona ndizvo saka tadaidzana pano asi hatigoni kupedza kana ivadikani vatarisi nevateereri hatigoni kupedza tisina kutenda zvakare vakotsveri vedu vatipaiwe masaisai ekuti tigone kutandadzana vedande mutande nedande mutande zvaendeka mazvionaka Mike Samba Show is powered by dande mutande hatigoni zvakare kupedza tisina kutenda vakatipaiwo musha uyu watakagara waMambo Space Creatives tinovatenda zvikuru vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya ndino urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.